Kwedu no mabuja akanaka. Tauya nodzanyasi Nhau zuva rechishanu mwedzi uno waNyamavhuvhu. Tiri kunyepai nomufaro kuti waye wanoziva munjekure nemufaro watinoita patinenge tiri kuita Nhau Buja Cultural Festival. Hwendo huno tiripo kare kwai zuva rochi25 kusvika zuva rochi26 mwedzi uno ndipo zvinenge zvichiitika ipo pedu pamutokopa. Kwai zvinenge zvakaita kusiyana siyana. Wazhinji wanoziva kuchiitiwa zvomutambo yepasichigare, zvokuimbako pasichigare, zvokudya, zvokuita kuweza nombezo, zvokuita zvakasiyana siyana. Zvese zvinoratidza ubuja hwedu kuti hurambe huchisimukira. Izvozvi zvinenge zviri kuitika zvicharamba zvichiitika gore rino. Idi batikanai mugoenda, vanokwanisa kuenda komema nokuringa zvinenge zvichiitika ikweyo. Kunenge kuri kufahwa. Tiri kunyepaipo kare kuti kwai nobazi rinochiita zvousahwirano dzimwe nyika wari kuda kutsvaka wese wafundi womunyika wari kufunda kuChina asi wakange wabenhutsiwa nonyaya dzewamupengo, wari kuda kukwanisa kubenhuka kuChina-com. Kwai kana uripo uchida kubenhuka kuenda kopedzisa zvidzidzo zvako zvokuChina-com, wanyorere uchigowapa zita rako rakazara, nhamba yopasipoti, zita rechikoro chaunofunda, nhamba yokuchikoro kwaunofundako, pabodzi-pono zvauri kufunda kuchikoroko, nokuti uri mugore rochingani. Izvozvi kwai wari kuzvida kuti wagoiteka tomakanyainewo kuChinawo kuti zviite zvakanaka vanhu vakone kubenhuka kofunda. Mapurisa kwai agoreketaiwo kuti akuda kutienderera mberi nokuingidzira kwawo kutekaira munguva ino yoholiday. Ipapa kwai nguva yozororo ino munyaya dzevanhu vanotekaira nomushikashika, wakuda kutoramba vachiingidzira kuti mishikashika ipedziwe idi. Nokuti vanozvikuona chere nokuti ipapa ndiwo wakambozvitanga kuzvirekera zvindoramba zvindoita kudando. Charamba chikunyepai kuti zvinenge zviita kudini. Kwai mumwe wakuru wokunasa anonzi Makwara David kwai asungiwa noZimbabwe Anti-Corruption Commission achinzi kwai akagonokora mari inoita zviuru zvomari yekuAmerica 172. Ticharamba takaringa kuti vanoipedza sei kana kuti vanenge vachiti zvinongombotekaira sei. Ipapo tinokunyepai. Zeki yagobuditsayo kuti sarudzo dzekugokwe Kabuyuni kwai dzichaitiwa zuva rochi29 mwedzi uno. Tichakunyepai kuti zvinenge zvichitekaira sei. Ipapa wari kuda kupinda komirira mudare reparamende ndio vanoti Spencer Chuma ZANU-PF, pabodzi-pona Costin Muguti obato roCCC. Costin yu ndiye akanga aripo mugore ra2008 kusvika 2013. Rekai tigoramba takaringa kuti zvinoenda nokupi. Mapurisa agotobuditsayo mureketo wavo vachireketa kuti kwete, aiwa kwai manyepo okuti iwo wari kuita zvokusarura wachipenutsira chiperu kwakaenda kuZANU-PF wachitadza kupawo zvibodzi zvokuCCC. Wagotoreketaiwo kuti kwai bato roCCC nemamwe anorambidziwa inenge iri nyaya yekuti vanenge varibe kuteedzera zviri kupopa mutemo womopa. Idi zvakaita kunyangariwa. Iwo CCC wagotoreketa pachena kuti mapurisa anozondomukira kuti waribe vanhu kana kuti nzvimbo yamuri kuda iri kuseenzesiwa kana kuti nzvimbo yamuri kuda iri pasaiti nenzvimbo iri kuitiwawo nevamwe mapato, asi iwo wachifanira kunge watoriwo vanouya koita kuti kuite runyararo. Nyangwe zvakadando yeno mabiya angu ticharamba takaringa kuti zvinenge zvichimbotekaira sei ipapo. Hurumende yagoreketayo kuti kwai yapfika musangano wavanoita akatombokanyaino wabasa wokuti warekete zvine chokuita nougaro hwabasa nomari dzinopuwa wabasa. Idi heno kuti zvichambotekaira sei ticharamba takaringa ipapo. Mumwe wakanzura wokubulawayo Kambarami
kwayabenhutsiwa ipapo nodare guru munyika kuti abenhuke kuita kanzura pabodzi pono kuti abenhuke kuita ndiye anotedzera meya womuguta rimi. Hino kuti zvirombotekaira sei kuguta roBulawayo asi ticharamba takandoringa tichigokunyepai ipo zvinenge zvichiitika zvimwe. Kembo Muhadi kwaye ndiye aenda koparura zviri pamutemo mutambo warimi wokuMash West unozikanwa nechirungu chokuti Mashonaland West Agricultural Show. Ipapa paribe agoziva kuti sei ari ndiye aendesiwa kana kuti aendesiwa ari sani kuti aende koita zviri pamutemo izvozvo paribe agotinyepa. Wakuru wehurumendewo paribe kutinyepa. Tichiringa hedu dzomutambo kwaisvondo rino kuri kutambiwa Chibuku Super Cup apo kuZPC Kariba inenge ichitamba noBulawayo City pabodzi pono Cranbourne Bullets ichitamba noHwaHwa. Zvese zvichatambira kuMandawa zuva ramangwana. Chagokunyepai kuti zvinenge zviri kupera sei ipapa. Tiri kufara Nyasi Zimbabwe Cricket yaita kudadisa chaiko yakwachamura Bangladesh zvakanaka apo Sikandaraza ari ndiye aitiwa ndiye gwicho ratamba zvakanakitsa nokuti aita mhanyo inoita 135 aribe kuburitsiwa. Rekai tigoringa kuona kuti pamberi pawo achatamba sei. Wakazvikona aiwa zvinenge zvakanaka wakahwina mitambo yacho yese. Izvi zvinotofadza. Tiringedzo pasi rese. KuSouth Africa mutungamiri wenyika ikweyo ari kuramba achikunidziwa moto nokutoti ipapa mapato anopikisana nobato raCheri atoramba achinyorera kumukuru wodare reparamende kuti wagoite zvokuferefeta kuti zvii zvakambotekaira nzvimbo ipapa kupurazi kwache kuparapara. Haidi pakaita kunyangariwa chaipo akaita zvokutamba anopagwisiwa ipapa apa. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvitekaira sei. Iyo South Africa yagoburitsa zvinhu zvekuti wari kureketa kuti ndo kune mabasa awari kuda vanhu wokunze kwenyika. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichitekaira sei. Wanoziva kuti wane mabasa matsvinu, aiwa tsvakai mabasa ipapo motoona moenda kusenza ikweyo kuno mari yakati wande wande. Kuno nyika dzakati kuti dzomuAfrica dziri kuita akatomba kanyaya yekuti dzigoita zvokuisa puresha chaiyo kunyika dzokumadoka zuva dzokuEurope nokudako kumbodzimbunyikidza nokudzvanyirira kwadzakamboitiwa. Rekai tigoone kuti zvinotekaira sei izvozvi kana kuti zvinenge zvichimbopera sei. Ticharamba tichikunyepai ipo zvinenge zviri kuitikapo. Tiri kufara kuti izvezvi mutambo yebhora yokuEngland yabenhuka. Haidi pari kuita kufarwa chaipo Nyasi ipapa Arsenal ndo yatovhura musangano kuti waite kutamba. Chedu chaMhanduwe WeNhau choManchester United chichatambawo musosondo. Rekai tigoringe kuti zvinenge zvichimbotamba sei. Asi tiri kufara nozviri kuitika izvozvi. Tiri ipapo mabuja kwanyasi tagumira pano. Ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.